Men of God vakandikanganisira muchato wangu. Men of God vakandiputsira muchato wangu. Mugore ra2013 ndakaroorwa nemurume wangu. Upenyu hwedu hwakanga hwakanaka fani, asi pamusaka pekushaya mwana we started growing apart. Munongoziva zvinoitikawo. Vamwene vangu vakatanga kusajesta kuti murume wangu aroore mukadzi wechipiri nekuti akanga tichitambisa nguva. Munoziva zviya zvinoitika zvekuti pose pataienda kumafamily gathering tichingosvika vanhu vanotanga kuti yezvo kune musati mava nemwana muri kutamba. Nyaya yemwana yakatora a toll on our relationship. Taiti tikaenda kumusha takarara, vamwene vangu vaiuya vomira padhoo mangwanani vomuka vachiti munofunga kuti pane mwana angabuda ipapa, mamuchingoshanyarika, hapana zvamaiita usiku hwese. Zvinhu zvakandinetsa kuti amwene vangu vakanga vasina mabhaundari, vaitouya kuzomira padhoo vachiteerera. Munoziva kuti panoshayikwa mwana vanhu vanongoblema mukadzi, havambozombotafungi kuti kokana ari murume ane dambudziko. Zvese izvozvo zvakanga zvisina basa. Ndakava chiseko chenyika, ndikava munhu asingakwanisi kana kuenda kumafamily gathering. Ndakasvika pakurega. Zvinhu izvi zvakaita kuti ini nemurume wangu titange kuti grow apart. Ini ndakasvika pakupererwa netariro ndokubva ndasiyana nazvo. Asi kumba ndakatanga kuona kuti murume wangu aita akadzoka kubasa aingondimhorosa ozvinyararira opinda mustudy room ostata. Ini naye takasvika papoindi kuti takanga tizisina nyaya, asi ini ndairwadziwa nezvaiitika. Ini ndaitodawo kuita mwana. Regai ndikudzosere mbichana kumashure kwazvakatangira. Isu takachatira kuZimbabwe tikapiwa mapresent akawandisa. Pane present imwe chete yakanga yakarepiwa zvakanaka, yakanga iri muzibox zombe. I remember very well. Takavhura mapresent ose. Tasvika pazipresent iri, I was so excited kuti ndione kuti chii chiri mukati. Box ranga rakarepiwa zvakanaka sekutaura kwandaita. Takavhura box tikaona mukati mune box. Zvichingoenda zvakadaro kusvika masvika kabox kadoko. Kabox kadoko kaya kakanga kane chitina. Kachitina kadoko. Tikashamisika kuti chii ichochi. Kubva musi uyu ndipo pakabva patochinja upenyu hwangu. Unoshaya kuti munhu akanga atipa present iyi ndiani. Pakati pevanhu vakanga vari pamuchato ipapo pane munhu akanga asingafariri kuti ndinge ndichiroorwa. Munoziva kuti zvinonetsa kuti ufungire kuti ndiani. Pamwe hama yangu, pamwe ex-girlfriend yangu, pamwe madzitete yangu aisadawo kuti ndiroorwe. Hapana munhu waunga pinpoint, asi ndizvo zvakaitika. Kubva ipapo takanga tichifara hedu nemurume wangu, asi hatina kumbobvera tabata mwana. Murume wangu akatanga kuramba achiita grow apart, ende ndakaona kuti vamwene vaigara vachimufonera vachitaura. Aigona kudzoka kubasa oita kana 3 hours achitaura navamwene vedu pafoni. Ini hangu vaisataura neni. Ndaisava nedambudziko nazvo nekuti ndimama, asi ndakatozoona kuti pose pavanofona nemwana wavo, asi ini vaisambondibvunza. Ndakatozoona kuti murume wangu akasvika papoint yekuti aitonditaura naamwene. Pane musi wandakabuda ndichinotsvaka basa, ndanga aramba kuti nditsvake basa. Ini ndaifanira kugara kumba ndichitraya kudya zvinhu zviri healthy kuti ndigozogona kubata mimba. Patakanga tiri mukomana nemusikana takanga tiri vanhu vaidanana chaizvo, asi kubva zvandakapinda mumba ndakatanga kuona kuti akanga asisachandiri, ende zvakandishamisa kuti kochii chakanga chaitika, because we were looking forward kumuchato uyu. Semunhu akanga ari desperate ndipo pandakazoenda kuna papa. Ndasvika kuna papa vakanditi vakanga vane solution. Dambudziko rangu vanga vagara vachiriziva nekuti tainamata kuchechi kwavo. Papa vakazondiudza kuti ini ndaifanira kurara navo kuita kuti ndigone kubata mwana, nekuti ivo nengo yavo yakanga ine mweya mutsvene. Zvakambondinetsa pekutanga, asi ndobva vanditi enda unofunga nezvazvo. Pandakadzoka kumba ndakafila convicted kuti zveshubwa nengo yapasta yakanga ine mweya mutsvene. Munoziva zvimwe zvinhu zvatinoita soka, unoita kunge wabatwa nemushonga wadzivaidzwa nebuka. Ndakazobvuma
ndokubva ndatanga kuenda kumasesheni aya ekunonamatira uyezve nekuisiwa mweya mutsvene munhengo mangu nenhengo yapasta. Zvinhu izvi zvakaitika for more than 6 months. Murume wangu akanga asingazvizivi ende haana musi wakazvifungira. Papa vaindifonera kana mwedzi wapera vobvunza kuti ndaenda here kunguva yemadzimai, ndoti hongu. Vakabva vanditi zvakanga zvisiri kushanda, saka taizofanira kuita chiitiko ichi kumba kwangu. Munoziva here kuti dzimwe nguva unodzivaidziwa so? Ndakanga ndatodzivaidziwa ini. Mukati memwoyo wangu hapana chimwe chandakanga ndakufunga. I became so much obsessed kuti inini ndaingoda kubata mwana wangu, vamwene vangu vagotanga kundifarira. At this point vamwene vakanga vatotsvaka munhu wokundireplace, ende inini I was so desperate zvekuti ndakanga ndichitora zvinhu zvese ndichiisa mumaoko angu ndichida kutsvaka solution kumadambudziko angu. Murume wangu achasa kuma4 odhiraivha 1 hour kudzoka kumba, saka ndaizomuona kuma5. Ndipo pandakabva ndaudza papa nguva dzekuuya. Papa vakauya kumba tikaita chiitiko ichi. Musi wekutanga vakaenda. Taigara vanhu vaiona kuti papa vakanga vakuuya so frequently, and this man of God munhu ari popular anozikanwa. Nerimwe zuva vakati vauya zvakare kuti tizoita chiitiko ichi, iniwo ndakange ndakutonakirwa nazvo zvinhu izvi, and because ine murume wangu we'd grown so much apart, munhu akanga angova mupfungwa dzangu ndipapa. Papa vakazouya musi uyu vakabva vatatanga kuita chiitiko ichi. Ini handina kuzivawo kuti murume wangu akanga atipirwa. Ndakazongoshamisika ndoona gonhi rovhurika, murume wangu achiita kunge volcano. Akanga akatsamwa, akapopota zvisingaiti, ende papa vakabva vaburukawo vakatangawo kumuti I rebuke you. Murume wangu akabva angoita kunge munhu adigwa mvura inotonhora ndokubva abuda. Kubva musi uyu murume wangu haana kuzombodzoka. Ini pari zvino handina mimba, handina murume, asi nyaya iyi yakaendeswa kuma-in-laws yangu, ndikava munhu ari viral. Hapana munhu ari mulife mangu asingazivi nyaya iyi. Zvinondirwadza ndezvekuti kubva ipapo papa vakabva vatangawo kundisema. Mimba handina kubata. Murume wangu akabva atoenda akatanga kugara nemusikana uya akapiwa navamwene. Chandinoda kubvunza ndechekuti munofunga here kuti vamwene ndivo vakanga vaisa dombo iri mubox kuti ndisabata mwana, kana kuti ndeumwewo munhu? Handisi kuda kublame anyone, ende inini desperation yangu ndiyo yakaita kuti ndizoenda kuna papa, asi ndakangokanganisa hangu nezvese zvandakaita, ende uyezve chihombe chandakakanganisa ndechekuti ndibvumire papa kuti vauye kumba kwangu. Murume wangu akaendera mberi neupenyu hwake, akugara nemukadzi wakatsvakirwa navamwene. Ini pari zvino kuchechi uko handichaendi nekuti munhu wese anoziva zvakaitwa napapa. Vatete, handizivi kuti mungandibatsirawo sei, asi mwoyo wangu unorwadza. Chandiri kunyanya kuda ndechekuti kana pane anogona kundibvisa zvakandakaiswa kuti ndisagone kuita mwana, nekuti dambudziko rakatanga pamuchato. Kubva zvandakaona present iyi, murume wangu akabva adrifta. Tinotenda ndiyozve nyaya yatawana yepiri. Mazuva atiri kurarama mazuva anotyisa. Hanzi tive vanhu vanorava so that we are not going to be deceived. Nekuti zvimwe zvinhu zvinoita vana papa panze apa, munonzi kwai ndoda kuisa Holy Spirit munhengo mako. Munhengo mako zvomunogoiswa Holy Spirit nenhengo. Holy Spirit ndiMwari vagara vanogara mukati medu isusu. Saka ngatidzidzei kuvanhu vanoverenga shoko kuitira kuti tisadzivaidzwa nevanhu vari fake. I hope you guys are having a wonderful day. Tatenda.